Ratipana PAPAZIM News Live YTS timunyika medu munyika yeZimbabwe. Aiwa pano patinotevenyura ti updates ezvese zvinenge zvichiitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Aiwa tinofara kana tiisangana panapa. Saka muzara nhasi tine nhau. Aiwa sezvamungozva pano paZim News Live nokupai nhau dze dzinenge dzichiitika. Tinomeka sure kuti pana update inokujambai. Saka pane nhau inofamba ichitendera ichiitika. Sezvamunoziva kuti mutungamiri wenyika vaED mnangagwa pavakaenda kuSouth Korea kusummit vakazonosangana naPresident Putin, president wekurussia, vakazoenda kurussia nobva vanosangana naye nobva vanotaura aiwa nhau yavo vanhu vazhinji munoiziva yaitaura vachiti aiwa Zambia is now an ally United States of America. So amuza kuti aiwa America yakatipa masanction nyika yeZimbabwe atipofi takapindirana ichiti no iri kuda protection aiwa from Zambia. Muri Zimbabwe now iyi munoiziva aiwa yakatenderera mazuva mashomanene apfuura apa vanhu vazhinji ikatendera. Saka tinoona kuti aiwa vanhu vanoreacta zvakanyanyisa pamusoro penhau iyi vachiti kazi pava kuda kufoma hondo here pakati peZimbabwe neZambia. Tinoona kuti vanhu vazhinji vanyanya kushokeka inyika yeZambia ichiti mashoko atokona ED mnangagwa aiwa akareswa kutaura noda kwokuti vaiziva kuti maallies sekuvakidzana kwavanoita kuti Zimbabwe neZambia aiwa vakatongoseparetewa nethe Victoria Falls. Ndakatoti changa chiri chinhu 1 panguva yeRhodesia but nekuda kwokuti yakazongosplitiwa ikanzi Northern Rhodesia ikanzi Southern Rhodesia. Sapana patiri kuona kuti aiwa vanhu vekuzambia vanobatikana zvizhinji nechiitiko ichi nekunotaura kwakaita ED mnangagwa aiwa naPresident Putin, president vekurussia, nekuti pane mashoko avanotaura ekuti aiwa ED mnangagwa kana akaramba achitaura mashoko iwaya aiwa tingatomuscrutinize, tingatomisa the SADC summit kana tingatomisa chairmanship hwake. Vanhu vaitaura mashoko awa aiwa noenda pamahandles emaprominent activists vemunyika aiwa yeZambia. Sezvamunoziva kuti aiwa vana Hichilema aiwa nana Ramaphosa ndo vanhu vanomira naED mnangagwa, vanomira vese nyange zvikanzi pane inaugural process iri kuitika munoona varipo, nyange zvikanzi vafesa any challenge ndo vanhu vanotanga kusvika, vana Hichilema naRamaphosa ndo vanotanga kupindira. Sezvamunongoziva panhau yeSADC aiwa ndo vaimiramira naED mnangagwa kana pane zvaida kuitiwa kunyange nenhau dzeSADC dzaida kuinvestigatiwa, nhau dzananasiyo muripoti vanaona Hichilema vaipinda munyika yeZimbabwe vachiita zvezvida kuitiwa, asi zvakatongova-shamisika vachiona matables achitena vachiona ED mnangagwa achitaura mashoko iwawo aiwa kuRussia. Saka tinoona kuti pana prominent activists anotaura mashoko awa ekuti aiwa vakaramba vachitaura izvozvo we can stop the thing, the August summit. Nokuti mashoko awa tinoona kuti tichitarisa pahendo ya George Charamba anova mutauriri wemutungamiri wenyika ndiye akanomakota mashoko akataurwa naprominent activist uyo akanzi Joseph Kalimbwe. Nokuti Joseph Kalimbwe anotaura mashoko okuti in light of the video and the provocations on our country by ED Zambia must. Saka anobva anyora chiti number 1 boycott the upcoming SADC summit in Harare. Ari kuti ada kustopa the SADC summit in Harare kuitika muna August apo ED mnangagwa panenge asuma chairmanship hwake. Number 2, expel the Zimbabwean ambassador in Lusaka. ED could have just begged for aid and not badmouth Zambia. These guys have provoked us for a very long time. Saka mashoko araza kugwadziwa activist anodzi Joseph Kalimbwe achara mashoko kuti aiwa EDF anangonokumbira help kana aid yaari kuda asina kutaura zvino include Zambia mukati. Mashoko activist achiti aiwa akazonyanyisa kushatisa president vedu, azonyanya kushatisa nyika yedu yeZambia. Tinoona kuti aiwa ari proud of his country but ari kuya achiexpressa achiti I'm going to stop the SADC summit. Amene vanozvikwanisa inotoona kuti iye anonzi nemutauri waED mnangagwa George Charamba anouya pamusoro pepost iyoyi onyora achiti SADC proceeds obvaisa maexclamation mark achiseka achiti aiwa nyange ukazvitaura izvi SADC iri kuproceda. Saka tinoona kuti aiwa effort iri kuiswa naJoseph Kalimbwe activist wemuZambia achiti aiwa mashoko atogwa naED mnangagwa haiti he might stop kandi vangaita kuti vatomisa the SADC summit. Saka tinoona kuti mumwe anonzi Simba One Blow anouya achipostawo mutungamiri wenyika yake vaHichilema otaura mashoko kuti President Hichilema at HH Hichilema must retain SADC chairmanship. We need order and sanity in this region. We don't want game rangers and hyena traders near that seat.
saka ari achiti aiwa seat iri kunzi iri kuasimwa naED Mnangagwa muna August, seat yechairmanship muSADC vari kuiti iri kupiwa game ranger, iri kupiwa haina trader. Ndo mashoko avari kutaura vachitaura kuti aiwa ED Mnangagwa akaramba tazvari kuita izvi aiwa tingatochinja kuti chigaro chidzoke kuna Hichilema uyo anga ambogara ari muri chairman angari chairman weSADC vachiti tingatozvimisa kana zvikaramba zvichienda out of hand tingatozvimisa. Mashoko ari kubuda achitaurwa achibva paZambia. Zambia aiwa inoratidza kuti iri concerned pamusoro penhau iyi amene inenge yakanyanya kubatikana kandi yakapinda nemwoyo pamusoro pechiitiko ichichi. Sachimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa nhau yatenderedza vanhu musoro, nhau yoita kuti aiwa vanhu vapinde nemafeelings pamusoro payo. Sachimbotiudzai mafungiro enyu ndopandiri kuti pindai mucomment section medu timboindarakta timbonzwa maviews enyu nemaopinions enyu pamusoro penhau iyi. Aiwa pindai mucomment section medu, subscribe, kulike, channel, turn on the bell icon.